Muri yeZimbabwe tiri kusangana nenyaya inosiririsa panapa. Bhazi reCAG raita tsaona mangwanani anhasi kunzvimbo kunonzi kuMapinga, ndiko kwaraita accident radonha. Ndo bhazi racho rakarara pasi iro, ende mareports so far ari kuti hapasati panyatsobuditswa kunzi panyatsokuwara vanhu vangani kana kuti vanhu vacho vakuwara vanyatsokuwara zvakaita sei, but nyaya dziri kungotenderereko zvinezvi ndiri dziripo background dzekuti bhazi iroro radonha kuMapinga. Kusaka unoona ngoni hama kana shamwari yaunoziva kuti yange ichitravel nebhazi iroro. It's very important kuti mugare macheka kuti vari sei, ndo situation iripo. Saka ndo update inango ndiko kuzivisai zvimwe zvinhu zviri kuitika. Unoziva kuti nguva yerain season yapindira manje, kwakutanga kunaya. Unoziva kuti matsaona anenge achiwanda mumarodhi umo, zvakawanda zvinenge zvakonzeresa matsaona. Unoziva kuti even kana ukada kunotsika mabreki mota dzichangomire ka1 zvedzaisumboita kana rodhi yakaita sei yakanaka kusina kunaya, yakutomboita kakutsvedza zvichitoenda zvakadaro. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi, zvinhu hazvina kutombomira mushe. Saka ndo update ndango ndiuye nayo ndichikuzivisai.